Zvazvino ita mukoma mabheka mataurire nyama ita haana chaakaipa mauyisira amaita nhau dzenyu padare rino. Inini handisi kuita izvi kuda kuti kufadza imimi kana kuda kufadza mumwe munhu. Zvandakatotaura ndizvozvo zvokuti maaudio azoendeswa kupi kana kuti aendeswa kupi, ini kwandinotaura maaudio ndipo pano paplatform yedu. Zvokuti aendeswa kupi ini handinei nazvo, mazvinzwisisa? But zvandakatotaura ndini ndakazvitaura izvozvo, and I'm still standing on this position. Zvandakataura ndizvozvo. Handina chimwe chandiri kuseparata ipapo. Vana veZimbabwe vanofanira kusunungurwa. Kana mine mukana wekuti muye mundipfure, kana mine zvamuri kufunga kuti mundiite, itai. Pandaitotaura maaudio iwayo, I'm standing myself, nyoka yemabhunu, kuti I'm ready for everything. I'm not fighting anyone. That's why makaona maaudio ana pakambonzi president vakatukwa kana kuti kudii, ndakataura zvinhu zvakaipa kuti nyika yeZimbabwe iri kutambudzika. Mazvinzwisisa? Ende nyika yeZimbabwe ine tendere kuti ifare. Vanhu vari kurima chibage chavo kumusha uko. Mazvinzwisisa? Vari kutotengesa mombe dziri mudanga, vanhu vari kutora zvikwereti zvezvimbadzo kuti varime kumusha, vouya nechibage muHarare kuti vatengese. Imimi movarambidza, vodeployerwa masoja nekutyisidzirwa kuti vatorerwe chibage ichocho movapa mabhondi. Iye vanenge vane zvikwereti uku, hama dzedu dziri kuchema musha. At the same time, vanhu ivavo kuti vachinobhadhara zvikwereti havasi kukwanisa kunozviita. Kuti vaende vanotenga mombe dzavatengesa havasi kukwanisa. Saka please don't intimidate me in any position. Don't try. Kamira kuzvitraya ka. Try. You see. Handisi kumboda kutyisidzira mabheka, ende handisi kuda kutyisidzirwa futi. Ende handisi kutya futi. I'm ready for everything, even if I die. Handi mazvinzwisisa. That's why even ana chitepo akafira kuZambia. That's why even ana tongogara akafira kuMozambique. For this Zimbabwe, havana kufira kuti vamwe vanhu vafare vachiita zvinhu zvokuda kutyisidzira vanhu. No, this must come to an end. Whoever want to threaten me, know that I'm very strong kupfuura zvamuri kufungidzira. I'm not going to be intimidated nevanhu vanosenda maaudio panapa. I'm not here kuti ndityisidzirwe. I'm very strong man in the realm of the spirit. Mwari wandinamata muhombe. I'm telling you, handiri kutyisidzirwa nemumabheka uchiuya panapa. Whoever zvandakatotaura ndizvo, I'm not going to subtract any word pane zvandakataura izvozvo. Ndizvozvo. And handina mumwe munhu andakatumira ndakazvitaura paplatform panapa. Vanhu veZimbabwe vatambudzika for long time. This is the time yekuti change ichiwanika. And handisi kuti kana ndichiti change iri kutaura chamisa ngaatonge, but tiri kutaura kuti in the party kana vamunangagwa kundika ngavarege. Tiri kuda zvinhu zvinobatika mumaoko. Muturi kubva rii nezvemabhondi ari kuvanhu vari kutambudzika. Isu tiri kuda zvinhu zvinobatika. We are tired of this situation. Kana mune zvokwa munoita mucheta, ende munoita dzvene ikoko. Ini handizi munhu da kuzoda kutyisidzirwa nemi. I'm telling you this, mabheka. Imbva waizviziva izvozvo. Uri dofo mabheka, unofunga kuti munhu akataura kuti president ngaabve avatuka. Heongo chirwisa president yavarwisa chii, munhu akanzi atadza kutungamira nyika, nyika haisi kufara. Zvinoreva kuti warwisa munhu. Uri dofo mabheka. Enda unoombera ikoko waunoomberera vanhu ikoko. Uite zvaunongochiita. Uri dofu. Unofungidzwa kuti munhu akanzi ngaabve. Maituka gushungo imimi 2017 apa, makambosungwa nani, makamboitwa chii? Mamuri magurupu amairwisa gushungo muchiti vazochembera. Hei vadii vadii, makatuka gushungo makavadii. Tati tambosvika pastage yamakaita imi muchitunga gushungo. Ndepapi pandambotuka vamunangagwa? Kana ndataura kuti vamunangagwa ngavaregedze kutonga, ndienda vatuka. Dofu. Ndaunoita zvaunoita ikoko. Panapa hatiite zvinhu zvokuomberera. Panapa gurupu rino ndiri chokwadi. Torai maaudio emuendese kwamunoda. I'm going to stand myself even court. Zvandiri kutaura ndizvozvo. Even vakandisunga ndogara mujeri macho, asi rimwe zuva ndinobuda. Telling you. Ndaunoita zvaunoda mabheka. Nehandizi type dzaunosikira uchityisidzira kuna Park Street makapfeka masutu muchitaura zvekumukwati. Itai zvamunoita ikoko. Ini I don't care about it. Ndahandizi kutya futi. Handisi kutombotya mabheka zvauri kufunga kuti ndiri kuzotya munhu. Zvandiri kutotaura izvo chokwadi chinogara nekusingaperi. Zvino handiraramire chokwadi pane kuraramira nhema. Handisi kutya ini mabheka zvauri kufunga kuti hanzi iye zvakati. Ende da kukupuruva wrong. Because izvo zvokufunga ndiri kuSouth Africa ndisikoka. Zvinondipa mukana kuti ndatoziva kuti ndakangwara. Wachinzwisisa mabheka? Wanzwa here mabheka iwe? Ende danatsokuona. Chatatsokufonera somewhere. Ndakunatsokuona, ndatsokuona. First to face iwe danatsotaura newe mabheka. Kuratidza kuti ndiri kutaura kuti kudii.